ini baba uyu baba taunda nita ini. Wanete ere mukadzi? Aiwa, imati manonoka kuya kumunda. Uchadaro mukadzi. Aiwa, ndakatombogara pasi zvangu ini. Chiko mwanangu uri kupemedzeka kudai. Baba. Ndaona tsoka ya Rutendo. Achakurwa nerimwe jinda radzika naro kuzasi kwangaredzo Rutendo angachizwiwa nerimwe jinda raina. Wati chiko mwanangu asi kunyadzokupanda adzonzwa nerimwe jinda radzika naro kuzasi. Asi zoti wafamba sei? Wamone Utoona kuti ndakatakurwa. Anomuona ndaona tsoka yake nejinda hombe rangatadzika ngachizwa Rutendo. Imbabata kuti kutozvura patakamira pano. Andisi kunyatsa kunzwisisa mwana ari kuita kuti taurai wationa chitsoka here kana kuti munhu akatakura mwana. Ndaona tsoka ya Rutendo yangatadzika ngachizwiwa nejinda radzika naro kuzasi. Ngoi mimi pandasvika panapa manditi kuti hani mandiri matuma mwana here kuenda ku. Makutopedza nguva baba mwana. Yaripo kutomhanya mwana asati aurewa kana kutorepa. Koi mwana mama mutuma kupi? Kumvura. Makutopedza nguva ipapa. Sho imi mungatotonzwa kuti unonekera kudai dai matomhanya kasi tinodungamhanya pamberi penyere. Hama wani chero. Aiwa. Amai ngatiterei bo. Iyo wationa chikwe yo. Ndaona tsoka ya Rutendo amai. Pangoenda kumvuro kasangaredzo tadzonzwa nejinda ramudhonza kuzasi koraenda nato. Sawana tsoka iyo kubva ngatimhanyisire baba wako mwana. Mukadzi wangu. Baba mwana. Ukoona sei uona tukungorima panapa panana chikufamba tikati hapana kutiroya isuzu. Kuti kudaro kuti pana angatiroye. Ndifungi kudaro baba mwana. Haina ndichazvinzwisisa mai bozi. Ungoona vamwe vari kukohwa vachiwana but isusu hapana nazvikufamba. Apa tiri kutomboshingaira kurima kudididi hapana zvikubuda. Ndandabata nedzimwe brain ameno ungatitendere kukuudza here. Aiwa, tachifunga kuti gore rinouya patinorimaka tombowedzera fertilizer kuti pamwe zvingaite tingaite fertilizer yedu yange isiri shoma here mumunda umu. Ndikati nyaya yefertilizer bozi ipape wana wakatitumira 2 bags dzedze dzakauya saka tingati dzakashota futi. Baba mwana ndikuona kuti dzakashota. Tinofanira kuti vana vatiwedzerere fertilizer iti wandei baba mwana. Hamuti ndo kuti zviite. Imi mama fungei baba mwana. Ni brain dzangu pakadzauya manje. Pane sekuru wandikanzwa vari kumusoro uko. Saka ndatombogaya kuti timbonobvunzirawo na sekuru kana timbowedzererawo bhozi akuona vamwe vangorima zvichibuda. Saka ndandagaya kuti tiende kumusoro uko ndikanzwa kune n'anga inonzi Anzani. Anzani amiziwe here n'anga yekumusoro Anzani ko. Uyu zita racho ndaitomboriziva. Anzani ko. Baba mwana tinopedza musha. Tinopedza mhuri. Handi munoona zvinoitika mumamisha ivamombo vanhu vachingonzi vakaromba ndiona iyoyo yekuti vanhu vane vakaenda kun'anga. Ini handioni zvichiita ini. Mukuona madhamu izvi hazvichade kusvika izvi vamwe vari kukohwa isusu tizokwara nenzara tichidi asi tikatoshingawo kurima ikoko. Saka the best ka hande mukadzi wangu saashikekani nai handei. Baba mwana sezvo muri menyu mataura baba mwana tongoenda hedu. Eka aiwa kana wakudaro akugona mukadzi wangu bozi. Iwawo ndikanzwa kuti wanochana nzi sekuru aniko sekuru yanzi tichaona.
sekuru tichaona ndokwatofana kuenda. Saka toaudza kuti hatisi kuda zvinopedza mhuri, so wakanzwisana nesu tobva tapiwa zvedu tosimbisa musha wedu. Hamusi kuzviona here mai mwana? Alright baba amwana, alright. Kana vachizvigona zvokuti vanoita zvokuti mhuri hadzizoperi, munenge magona, asi pamotonasonosimbisa ipapo. Ayo, ipapo ndopataura. Isazoita sei? Notoda kuzochengetwa nevana baba amwana. Ndizvishuwa bosi. Namokona kuti taakukura chinochengetwa nani? Tinoda tichengetwe nevana, handiti? Ndizvishuwa. Aiwa, unyebe mukadzi wangu ipapo zvishuwa. Handingambosiyawo vana vachifa kana izvozvo ndichitoziva. Aiwa, hatingambotendera izvozvo. Ende iwo asi ndikanza wangu kuti hawana problem. Vanoshandira zvakanaka, hawana problem zvavo. Saka ngatite tiende mukadzi wangu bosi. Hazvisi kumbofamba zvinhu zvedu. Amenoti chii? Uzvionawo here wewe? Handizivi kuti toenda rini baba vamwana kwamuti tiende tinobatsirwa. Aiyo, haisi problem mukadzi wangu. Ipapa kandikuona kuti bosi anonoziva kwasekuru kunodawo kamari mbijani, wani kamari kavanoda kuisirwa. And then saka ndokada kungobatanidza ikako. Saka tichatombobata mwana wedu taurai kuti panenge kamari katagaya kuti timbodai-dai. Hatizomuudza zvedu zvizere semwana tomuhandisirawo. Chigadzisa musha wedu mukadzi wangu. Hauzvionawo. Aiwa, tazvomurimi mataura baba, hapana chakaipa. Teitingoita zvizvo mataura. Pamwe ndokuti tite nekuti zvinonzi musha murume. Saka imimi baba, motomira-mira ndokuti mhuri yenyu tichiguta. Ayo, zvishuwa. Kana wakudaro mukadzi wangu akuira aneni bosi. Andaneta mani nekushandira vanhu. Hatsumboona zvinhu zvacho zvikuenda kupi ende zvikufamba sei. Handichambonzwisisa manje izvezvi. Ndine stress izvezvi. Zvokutoti papa kandiona kuti foni yangu yaita moto here nditombobata mwana ukutaurai kuti atisendere mari bosi. Pakaipa mukadzi wangu. Inini handichambofara nazvo manje. Zvokuti tichitambura everyday. Mainzwa mai mwana yandikutaura. Ngatiite atisendere mari taurai uyu. Baba mwana, asi makutoruta zvokutorwara zvokutodarika nepfungwa zvokuti makutadza kuziva kuti mwana wedu anonzidana naye baba wamwana. Wanonzidana asori mukadzi wangu. Stress ndakuudza kuti stress kaikundivhiringidza, so handisi kumbonyatsoona kuti chiko chatiri kumboita isusu tikuraramire manje. Handei kwasekuru anotudza zvese. Handikubatikana singaite mukadzi wangu, ondiregererawo. Aiwa, shuwa baba mwana. Saka mamati toenda zvarini ko? Mamati toenda rini kuti tiende pamwe zvinhu zvedu pamwe zvingatonake baba mwana? Haisi problem mukadzi wangu, chisira kwandiri baba, ndichatsvaga mariyo ndobatanidza mariyo, but tofana kutobuda mangwana chaiche. Ngatite tiende bosi. Zvisuda kunonoka izvi bosi, pakatoipa. Saka ndokuudza asi mangwana tobuda chete kandibalance medzi dzangu tuone. Aiwa, zvakanaka baba mwana. Tungomirira mangwana asvike tigoenda pamwe zvinhu zvedu zvingaite zvakanaka. Ayo, no problem mukadzi wangu. Handosaka ndichikuda kana wakudaro wakundifadza manje. Ayo, haisi problem. Ngatite tiende. Saka inini mira ndione ndokuudza manheru kuti zvakamira sei. Ipapa ndakumbopinda mukati umu ndimboona kuti ndikabalance sei. Unongoziva tasinawo mari. Zvinhu zvedu hazvisi kana kumbofamba. Unoziva kuti zvimwe zvacho zvinotopa stress so, but ngatione sekuru anomira zvavo. Aiwa, ichokwadi. Ndakatombovanzwawo. Ndakambovanzwa kunzi aiwa vanogona. Nezvamamaronga emitinde baba wamwana. Aiwa, mune matogona. Ndokuti zvinhu zvedu zviite zvakanaka. Ndakawana maikuru vaya veuko kuseri kuvanonzi mai anizve vaitaura kuti ndokwavakaenda. Vekurwizi kuseri kwerwizi ukwavo. Vane mombe dzakawanda maikuru vaya vekuseri kwenenge kiriri kwebhukwekwerwizi. Vanonzi mai anizviya. Ayo, ndavaziva zvangu. Aiwa, haisi problem. Saka zvatongoita zvishuwa ndikanzwa nezvavo. Saka hatisi tisapedze time. Handi togona kutoenda izvezvi bosi. Warambe tongonzwisana nawo ndinotibatsira tozotsvaga mari yavo toapa. Haisi kana problem. Ngatite handei mukadzi wangu. Habosi kuramba chitaura takagara. Hatina zvatichiita. Vanotobvuma chikwereti? Vanobvuma kana kuti unoona wakadzi maita hana nhete mbijani. Zvandakuita manje nini? Ndikandiende ndega manje. Bosi ndautoenda ndega ikoko. Bosi munoziva vanhukadzi. Pamwe anosvika wobva ataura kuti ada kupedzisa mwana wedu uyu. Zvavo hauzozvitambira zvakanaka. Saka ini kandiite sei? Kandiende ndega mukadzi wangu. Ndokuudza ndadzoka kuti zvakamira sei. Apa ndichatomira mai, kandite ndiende. Apa pamakutaura baba amwana apa handichapanzwisisa. Pekuti vanogona kuti tipedzisei mwana wedu iyeyu uyu wega. Uri kupaonawo sei baba amwana? Ipapapo ndine ndakuona kunge baba amwana. Handichazvinzwisisi. Aiwa mukadzi wangu. Ndosakawanana tokuti chisara maibhodzi atoziziva. Ndo zvinoita n'anga, dzimwe dzinoda ropa revanhu, dzimwe dzinodi, but ndosandati gandiende ndine hana yakati simbei.
kuona mukadzi wangu pamwe wanoda ropa remunhu handisi kutoziva kuti wanodei izvezvi saka ndiri kuda kutoenda kunonzwa nzeni kana ndatenderana nazvo ndodzoka ndichikuudza mukadzi wangu handingambokutendera saka ndatokuudza kudai so kozi n'anga dzinonetsa dzimwe dzinoda mari dzimwe dzinoda ropa remunhu saka tenge tichiona kuti dzataura zvipi asi ndikaona dzataura zveropa remunhu zvemwana wedu uyu ndodzoka ndokuudza mukadzi wangu kozi zvishwa ndiye ega mwana watinaye titakuzoita sei zvishwa ipapo pakaipa aiwa ipapo ichokwadi baba mwana nekuti mwana iye ndiwetu anozotichengeta kana tikazenge tichisina mwana tichashandirani ndozvo zvatichachengeta tichange takushanda tichitoshandira kaiwo vanadanaya zvinotita kuzoshandirani baba mwana amone kuti ipapo apaiti inini handichamira mukadzi wangu nditomhanya izvezvi bhozi zvinhu simbi inorwa ichapisa ndikaramba chipedza time ndiri panapa unozova varoyi vanonzi vanoona saka zvinonetsa vanona totitangira wakazondidzimaidza ndikachaya rodhu ndikanditogara ndamhanya izvozvo handichamira mukadzi wangu ngandimhanye tokuonai madzoka baba mwana aiwa no problem mukadzi wangu saka inini zvandakuita ndautobaya but kuona kamukadzi wangu handikuti ndingofamba manje mbondipundirawo kamukadzi wangu ndifambe ndichifarawo rodhi kuti mukadzi wangu awirira neni zveshuwa baba mwana aiwa bhabhai mukadzi wangu aiwa tokuonai madzoka baba mwana handiti aiwa ndizvo aiwa usare bho ufana kubikawo mama ngayayo tizodzoka chitenga waraiti baba mwana munowana ndabika pamwe zvaronga baba mwana pamwe zvingaiti regai vamboenda nekuti nhamo yacho yanyanya asikana yanyanya regai vamboenda pamwe vakaenda vanonouyawo nechowiri ikoko zvezveti pamwe zvingafambawo zvakanaka Mudunhu mangu mune zviri kuitika. Chii chiri kuitika? Ndiani ari kuuya mudunhu rangu? Chiko chandikuigira mukati medunhu rangu? Mashure api andikuigira mukati medunhu rangu aya? Ndiripo ndakamirira ngazvisvike. Ngavasvike zvawo. Shikai zvenyu hombarume. Ndasvikawo asekuru. Ndasvikawo pamuzinda penyu asekuru. Muchiona ndasvika so zvinondimirira zvakanaka sekuru. Chiko nai mwanangu. Ndashungurudzika sekuru. Dambudziko ndereiko mwanangu? Dambudziko rako ndariona ini. Aiwa ndotenda sekuru. Muchiona ndauya so sekuru zvina zvinombomira zvakanaka. Zvokuti ndatiga ndiende kwasekuru. Muona sekuru inini ndinorima ende ndinoshanda sekuru. But handina kana chandiri kuona, ndotoona kana nemaziso angu kuti apa ndakohwa zvechokwadi. But chikafu chacho pachiri zeni handisi kukuona. Saka ndazosvika pakurongana namai mwana wangu ndikati mai mwana mukuona sei life yatikurarama iyi? Handimukuona sekuru, saka ndopa ndatiga ndiende kunoona sekuru tichaona pamwe dambudziko randinaro wanga ripedze. Ndosaka maona ndasvika mudare renyu sekuru tichaona. Chikafu ndikurima but handisi kumbochiona kwachiri kuenda. Ndachikumbira mundibatsire kana muchizvigona sekuru. Ndaremerwa ini sekuru, zvakaoma. Muzukuru sekuru, pauya pano ndo panoperera dambudziko rako. Chandada kukuudza muzukuru, handizive kuti miko yandichakuudza uchaigona here muzukuru. Ayo makasungunuka sekuru. Taurai ndinzwe kuti ndingazvikwanise here sekuru bosi. Ndingambotadze sekuru, ndaremerwa inini muchiona ndauya kudai so. Nhau yako muzukuru ndainzwa, asi ndiri kuda miko yekuti unotora mwanasikana wako oya naye pano oita mudzimai wangu, ndoti zvinhu zvako zvifambe. Matura nematura anozara ukangodaro chete muzukuru. Wazvinzwa here muzukuru? Ndazvinzwa sekuru. Aiwa harisi dambudziko iroro. But zvinoda ndambotanga ndambonoudza mukadzi wangu uko izoti anowirirana nazvo here. Asi mwana wacho watinaye tingoti tine mwana wani sekuru, zvokuti ndikuona kunge mandiomesera sekuru. Hamuna imwe miko iri nani here kuti
mungakwanisa kutiudzawo sekuru tikwanise kubatsirikana sekuru. Muzukuru. Sekuru. Miko yari kukupa ndiyo miko iyoyo. Kana uchida kuti zvinhu zvako zvifambe ndo miko yandakupa muzukuru. Zvakanaka sekuru, aiwa ngaisiye matambo. Zvandakuita inini ganditange ndanonza mai mwana uko. And then ndichadzoka ndokuudza sekuru kuti zvakamira sei. Aiwa ndodzoka sekuru, bosi andashungurudzika zveshuwa. Asi munongoziva kuita kwevakadzi sekuru, kuti sevanhu wane mwana waani so amenoto anonotenderana nazvo here, asi tingatadze bosi, tanzwa nokushungurudzika sekuru. Muzukuru, mashoko ako ndiri kuanzwa, asi handione zvichinoramba. Munodzoka. Aiwa, kana muine chingandibatsirawo sekuru kuti mai mwana wabvume kahwani bosi, munongoziva kuita kwevakadzi. Vakadzi sekuru. Inini muzukuru, chandikuita muzukuru kwauri, ndikukupa jira iri. Uchisvika kumba unovhara mwana wako musikana achaita mudzimai wangu kumuromo kuti uye naye pano. Uchibva pano muzukuru usacheuke wakabata jira iri. Aiwa, zviri munzeve sekuru. Donza kawiri. Aiwa, yotenda sekuru. Ndikandi manje ndambotaura nyaya yekuti mukadzi wangu akati omei mwoyo wake. Ameno mungakwanisa kundipawo something chekuti akwanise kunzwisana neni rebozi nyaya yemwana iyi anonetsa nayo zvingaite. Ameno sekuru. Muzukuru, jira randakupa irori ndo richanopedza zvese, richasanganisira zvese kuna adzimai wako nemwanasikana wako. Ukaita zvandataura chete, uchibva pano usacheuke. Ukaita zvandataura chete, zvinhu zvese zvichafamba zvakanaka. Haina ndichamira sekuru, ngandiende ndinoita zvinhu pachine time. Zvakanaka muzukuru wangu, ufambe zvakanaka. Aya, ndotenda sekuru. Ndogona ndadzoka. Ndadzoka mudzimai. Iwe titambire. Muchitambireko. Aiwa, varendoka. Aiwa. Ya, uchiona ndadzoka so pakaipa mukadzi wangu. Ndafamba hangu zvakanaka. But hana yangu haisi panzvimbo pamwe chete mukadzi wangu. Ko chizve naye baba mwana, imi mamafambira zvakanaka kudai. Mene papa ndotoshauzoti ndotangira papiko chaipo mukadzi wangu ndikutsanangurire nini. Asi zvisinei hazvo, handingazotadza kuudza mukadzi wangu, ndotokuudza bhozi, ndakakuudza ndichienda futi. Ndasvika kuna security chaona uko mukadzi wangu. Asi zvawandiudza zvacho hanzi chizve baba mwana. Takaipa mukadzi wangu. Security chaona wati iwo wari kuda mwana wedu kuti zvinhu zvedu zvifambe, hanzi kuti wamuite mukadzi wavo. Saka ndawati inini ngandotanga ndanotaura nemukadzi wangu, asi inini zvatondikatyamadzawo zvokuti nanhasi asati ndagadzikana mukadzi wangu. Saka handisi kutomboziva ndoita kuita seiko mukadzi wangu, ndosaka ndauya kubvunzawo kwauri kuti asi ndazopedzisira ndazoita kakubvumiranawo nazvo ndikati kuti zvinhu zvedu zvifambe. Amene unozviona semukadzi wangu. Baba mwana. Izvi zvazvo kumwana wedu mumwe chete zaire gondo baba mwana. Kana imi muri kuzvionawo zvichiita kuti mwana wedu imwe chete iyeye agororwa nen'anga shuwa, zvino tinowanei? Vanotipei sekura? Ndatomborambawo mukadzi wangu sizvakuita, ndatomboramba zvisingaiti, ndikati azviite mwana wangu iyi, wani chete mwana wangu iyi. Saka mukatora iyeye tinoita kuita sei? Asi waramba wakati ndozvavari kuda izvozvo. Saka
asi kuziva mukadzi wangu ndoita sei ndosipandati gandiende ndinoona mukadzi wangu ndonoti achanditi chii. Ameno mukadzi wangu ndibatsirewo. Handibvumi baba mwana, handifungi kuti zvinoita zvataurwa nasekuru zvazviri, ndibvumi, handifunge kuti zvinoita. Ndozvamunonetserawo futi wakadzi mimi. Ini ndikutokuudza zvakanaka ndikutoronga newe zvakanaka kodai ndangoita ndega manje. Uda ndiite sei kuti ungoshanda zvinhu zvacho hazvisi kufamba? Ameno uda ndiite sei? Inini uchazopedzera wandibhowa manje. Aiwa baba mwana, ipapa handibvumi kana dai zvozoita sei. Handibvumi kuti mwana wedu umwe chete yanzi arorwa nasekuru. Ina handibvumi hangu ini. Handibvumi baba mwana, handimbofa ndakabvuma. Izvozvo handimbofa ndakabvuma hangu baba mwana, handibvumi ndakabvuma. Mukadzi wangu, wana zvidhina watinongoforoma zvimwe toisa paground apa. Mwari akatipa mwana umwe chete iyeye. Saka muda kuti mumwe wacho tizomuwana kupi? Iye zvino muzera ratave tine mwana wedu umwe chete. Saka mukuti kune pari pachaya mumwe mwana futi zvakare. Nhai baba mwana. Mukadzi wangu takambomuita seiko mwana iyeye? Zvimwe zvacho hazvide kungononoka kufunga so. Ini ndaneta nongoshandira mahara mukadzi wangu. Zvode wanga wandinzwisisawo tongoita zvinhu zvese zvopera bozi hatichada zvokushandira mahara mukadzi wangu. Aiwa ndiri kuzviramba baba mwana. Izvozvo hazviite. Kuti titi mwana wedu umwe chete yeye. Aiwa hazvikuni. Sinzi waramba hako zvinhu zvacho sekuru ukwati hazvide kupikisana. Sinzi waramba hako iworaiti mukadzi wangu but asi pane zvanga ndichigaya ini. Ndanga ndagaya kuti mwana wamunin'ina wangu uko mukadzi wangu tobva tatora yeye toendesa yeye. Amenoti ukuzviona sei iwewe? Aiwazve. Amuoni baba mwana ipapo munenge magonaka. Nekuti uku kwaamai inini kunenge kune vanaka vakawanda vasikana. Kwete uyu wedu umwe chete amunoti hazviiti. Imboenda yakamuona kuti moita sei kuitira kuti aende iyeye kuti zvinhu zvedu zviite zvakanaka. Ukuona ndozvanga ndafunga mukadzi wangu. Bozi pane mwana anonzi anzani Rutendo mwana wabamuninu. Takatora iyeyo anditi tobva taendesa uko. Handiti ropa rimwe chete. Aiwa baba mwana, hazvimborambi. Nekuti ropa rimwe chete zvinongatoiti zvingatotibatsira. Ayo zveshuwa mukadzi wangu. Bozi inini ndambopikisanawo nawo godobori ndikati mwana udiwani chete mobva matora iye chete. Neniwo moyo wangu wanga usiri kumbowirirana nazvo but sinzi wawirirana neni kudai so ayo apa ndanzwisisa kutaura kwauri kuita haisi problem. Ngandiite sekudaro bozi mukadzi wangu. Zvimwe ndezvimwe azve ungaitisana nharo pamwe pacho paunongochiitisa nharo ka unongochiona chokwadi zveshuwa. Asi chandafarira ndechekuti ukuwirirana neni pakuronga kwese kwatiri kuita saka ndikandidaro mukadzi wangu zvingamborambi. Aiwa chokwadi ka baba mwana ko ndingagokupikisana papi? Nandi zvinhu zvatiri kuita ndezvedu semhuri. Anenge amboshinda kakupikisai baba mwana. Ramatoronga ndizvozvo baba mwana. Zoti tiwane isusu mbesa yakawadza, mbesa dzakawanda. Hatingasori tichitambura tichidya chikafu chekutamburira. Saka ina achatomira mukadzi wangu. Ndandogara ndamhanya ndinoona kuti bozi godobori wati munofanira kudzoka nhasi. Saka ndinotarisa kuti tenda ari papi ndibva ndatomutora ndiende naye mukadzi wangu. Haunombomuonawo kuti afamba sei? Haunombomuona? Ndamuona achienda kumunda nevabereki vake uko. Kwavava vachitema-tema munhu wavarida kuiti vaise zvinhu. Ayo. Saka gandiende ndinotarisa kumunda kwacho mukadzi wangu. Gandinotarisa kuti kwakamira sei bozi apa ndisi kutoneta nazvo. Ndikanditogara ndafambisa nyaya dzacho bozi wakaipa mukadzi wangu. Nhama yatiri kutamba ukuiona iwewe. Saka ndichamira ini ganditogara ndaenda ndinotarisa. Ndokuti zviite baba mwana. Apa kana kudya nchadya wanga wabika ere mwana? Ndatosanobika zvino hamuri kumhanyazve baba mwana. Aiwa. Kuitai kuti mumhanye munozongodya kamwe chete. Alright mukadzi wangu ndodzoka ndichikuona mai mwana. Ewe baba mwana. Aiwa regai baba mwana vaiti. Vakanotora mwana kwabamunini uko. Ndoti zvinhu zvedu zviite. Nekuti tatambura dai zvikangoita chiti. Aiwa dai vakangomuona zvinhu zvedu zviite. Nekuti tatambura. Ngatite zvekubvisa masanga chidarawo ichikwada zvakazviyai. Zveshuwa tinofanira kudaro kuti tikazadaro hatimine guru. Kuzviona sei because ndakanzwa manheru tachiri kaiko yakabvisina haya yakatombotema mari muzviro. Chokwadi. Wakazvinzwa vari sei? Ngatite zvekasi.
Ati masanga acho gorino atatu nechibaba uri kuona mamiri arakaita hivi. Chikwati chacho chiripo. Yakana yo zvofadza kumana. Tinongodawo mari dai tisina kutengesa tinacho tisiri kurima gorino. Kwa nditi mari yechikoro yada kuwedzera mari yechikoro. Yada kunyora fungu. Pakaipa. Yatinga toku. Toda kutengesa chibage nekuti headmaster wacho aitoramba kuti tiinde pageti. Ndakazviona kuti vanangu vangafuira saka ndakazviwotirisawo kumapikiri matatu. Chokwadi nekuisa tomuvhura kana munhu. Apa tinodai tatogara kumba zvetisikuenda kuchikoro. Kwaiva mapurojekiti enyu makapedzerenyi? Horidhe ino izvo zvamungazoti mama dai tipedzera nguva tiri kumunda. Ini ndakapedza menotairai. Kwedu kwakanzi kudiwa mari yekubhadhara mapurojekiti. Kakudiwa mari futi? Mwanangu. Kone muri kutengesa chibage komvura yakasana igore ndozvinobatana. Ndinotirei kuenda chikoro. Noti chadii gore inoti. Pakaipa. Mene apa kuri kufunga sei? Apa tasiya masani kumbo. Masota kuramvure kama. Panopatooma ini. Antini ndimafana kutora mvura nemahewa yandikasanya mani atikaisa vari muzvirai. Ndatasvika mwetaura yachatora tezvari yemunhu kuda kunyanya kuita zvekutingera. Amadi kutuma rutendo ambonotsvaga mvura. Bata akasiwa tatosingoti pendo ndeyatatakurawo mahewu nemvura semunhu womusikana so. Amai rega ndinochera mvura pauro pangu paoma. Shuwa yena unochera beso takatozwa nenyota uye nemahetsi edu tanzwa nezvo. Marutendo anokasika kudzokera kwaende unetaure mwana. Uneshuwa? Ndatanzwa dzeko inokasika kudzoka here because yei ndafa nenyota. Aimbondirege dzokasiya kudzoka kozi minyanzozoti yasiyawo. Wabasa. Yemoyi. Panguru munofare. Aiwa tasvika ichi. Maini muri seiko? Mwanangu. Munofare panguru. Uri sei? Aiwa bosi. Ko mukushanda makashota anziko naye. Rutendo tamutama nyambondisira mvura pazasi apo. Alright. Bosi basa racho rinoda makawanda zve. Mvura yacho ndaonange denga rakutorongedza nguva yaenda vamwe vatopedza kugadzira zvinhu. Doka. Saka wamutuma kuti une mvura yakawanda here kubozi mombe dzangu dzitosvipika kwekumwa chaiko. Zvinoda nkuu. Asi handizoipazasi apa nechirikova chiripo here apa. Aiwa asati ndambozvitarisa asati ndambozvisvika hangu. Handindakakurira munhu. Ndimbofambe stereki mainini. Inarorwika isi. Munyembe zvipo. Zvino makadotama kuti kungoziva nzvimbo nechika vamukuru vamusadare. Nyaya yekuti handifambe stereki zvangu but ya maininika ndakubatsira inini. Bankuru mati mashanda pabiki chandirepi muina unyasipa. Ngatimborovai. Tomborova ndi. Ngatimborovai bankuru. Hamuri basa kana maa padhuze rinofambika. Inde zvishuwa. Asi mwana wangu ukura zvishuwa chii? Udye iko kumba uku. Ndichibage chatakarima gore rakura. Adini? Aiwa, zodiyo mukaona muchibatsira mama so. Ndozvatokuridzira chero ndo zvinoreva kuti wana aiwa. Mwemuchiteerera mani. Saka mainini ganimbotsauka ndikudzoka mai manje. Alright. Ganimbotsauka haya ndodzoka izvozvi ganimbo. Mukaona musikana mutombo akasike kuya tanzwa nenyota. Adini? Varatorapisa kudie. Asi gore rinori kuona dere redu ranga rakaita kuzvona. Kwakunosvika kuona dere redu machira ranga rakaita. Akazorikanganwa sei? Adai gore rinotera zvaramba zvakadaro. Munoti sei huku wanga hwanyanya ndakazozvitana dere redu. Hama musisapindire mumunda manje. Asi zvakanaka kuti tinongoita mbeuka ironi. Tinongotora titane mbeu. Apa zvangu zvaita manja. Patauro taenda kumvura apa. Apa zvabva zvabuda chaizvo. Ganibva ndanyatsomutimira ndikanditsvage pokugara chaipo. Zvoti achingopfuura ndibva ndamutora ndibva ndashandisa jira ndapiwa nasekuru reri. Aiwa pazvangu zvaita manje ende handonyatsoenda naye bosi. Ndashungurudzika manini. Ngangorime zvinhu pasina nachekufamba. Zvibude. Ndikandonyatsomugarira ndikatsvage pomugarira ndikandonyatsoenda padombo ripapo ndibva ndagara ipapo manje. Asi ndomuona chete ndoenda naye. Akandiende zvishuwa bosi. Ndanyatsotsvaka pomugarira zvangu. Mvura yacho ndoiwana kupi kwepapapa rikora chiri kutengera pangu. Ngonge ndikudedzwa ndiani wari unidedza. Rutendo! Ndiani? Yakuno ndini bamukuru wako Rutendo yakuno. Mati baba. Ukuona mwanangu pane nyaya ndakudedzera pana ndikudze. Asi
haina problem zvayo. Ndakuona mwana pane kwanda kuti undiperekedze bijani. Iwo mudzimai wangu nevana vaenda kumunda uku vasati vadzoka hanzi chiko. Asi varida kutosiya munda wese vapedza. Ndoita sei? Ndiri kufunga pfungwa dzekutirira mudzimai wangu ndimboona kuti kumunda ikoko kwainda ikoko kwakamira sei. Rega ndimboona ndimbotirira mudzimai wangu. Zvinhu zvacho izvi. Taura ini mwanangu. Ndazwa nenyota. Ndambokudza pai kuti Rutendo adzoka. Ndatozoona kare munhu achona kare angadai asati adzoka angavaenda kupi Rutendo. Ameno kaiwonga chimusaporo chikanzi mama aenda achimhanya achimhanya. Leo timboita plani because ndaomerwa. Heti handina zuva rokupisa. Kuti ndiite ndimuteere musikana ndinoona kuti aenda kupi. Munhu asingadzoki kuti ungaenda amene kuda kukurwa pasi. Rege ndione kuti asangopota akadai sebabo kuti pane zvasana. Mukadzi wangu. Ewa baba. Ko ndo pamuchiri apa. Aiwa tashanda wana. Kupisa kawo. Mwanangu. Baba maswera. Taswira sei mwanangu. Unofanira kuita uchiuchirawo kuratidza kuti baba vauya akachiremerera mwana kupata mumudzi wako. Pana mama wako. Asina mayewe. Aiwa mayewe utasi asati avira mwanangu mayewe kumba uko. Asi haiwa zvinedzi mukangopedza chete haiwa ndokuona chandokuitirai mwanangu. Ndokuona chandokuitirai. Ndingatero kumunda pisina bata kana mvura chaiyo apata nenyota Rutendo tatomutuma kare nanasi. Mukadzi wangu. Rutendo mamutuma? Kare tomutuma kuti tichiri apo nendima. Asati adzoka mamutuma kupi? Ndinotora mvura kuba asati adzoka nanasi. Iye akati ndoenda kuzasi kugadheni kuchiruko vachiruko. Kungotini kumba hana uzobvawo nako. Kumba hana uzobvawo nako. Ndandichitema huni dzangu kurukova ruya rokwaMungezi uko. Hana hangu kudzoka nekumba saka dai ndadzoka nekumba pamwe ndaimuona. Mama mutuma chii kumba iko? Tamutuma mvura naitaurai mwanangu chokwadi. Ndimbotera hanzvadzi yako tafa nenyota isi shoko. Aiwa chaiki chenisimbisa miri taurai. Manya mwanangu. Taneti. Ini. Mwana asenda kudzara. Mamutuma kudzara. Kare. Ndichazozvitarevei ipapa. Kana kuti basa racho ndokuchiona. Kokuziko anga achichanda kuenda hakuna zvikomane here zvanisanga. Naniko. Asati akuita zvezvikomane here mwana. Naniko naye baba mwana kana atongokura akura tazala mazvano. Kuti kana wasingatiziva but kana zvinhu vakomana ndisingotata kuti achindiki. Ndiki kauya. Izvi zvotozikana nemi kana mama vacho ndimi nemuchitsura vanasikana isusu vana baba togoziveko. Nakuti pakaipa zvinotaedikwazi. Kwemi mama atazokundigirawo mwonya ari kumunda shuwa kuti azokundigirawo zvekuti ndimbotsengera mukana womudumbu rapera kundiranzwa nenzara. Mukadzi wangu. Ndosaka ndataura kuti ndanga ndichitema huni kurukova ruya ruri kuseri uko rwaunoziva ruya kugomoko. Ndo pandazouya ndikati aiwa chirega ndichipfuura nekumunda ndione kuti mudzimai wangu nevana vasiya vaita sei kumunda uko. Ndiri kuona kuti ruya rwapera zveshuwa. Zvamaita kudhara nezvamakuita izvozvi. Hameno kana ndivo vana vandanavo here ava. Aiwa rwakapera rudo zveshuwa. Mudzimai wangu ungati handikudei mudzimai wangu. Mandira ndokuita unoti kuita vana vese ava mudzimai wangu tichifunga makore achagara 20 years tiri tu mudzimai wangu. Iye asati adzoka anga vaenda kupi ko Rutendo. Ndembomutarise ndiri pamusoro pedombo. Rutendo. Vaenda kupi musikano. Itsoka ya Rutendo kwe. Afamba sei baba. Ngavafamba sei ko Rutendo. Itsoka irume hombe kwe. Rutendo aradza chazviwa chendwa naye musango rege nodza wabereki kumba. Ini baba uyu baba taunda neta ini. Wanete here mukadzi wangu? Aiwa imati manonoka kuuya kumunda. Usadaro mukadzi wangu. Aiwa ndakatombogara pasi zvangu ini. Chiko mwanangu uri kupemedzeka kudai. Baba. Ndaona tsoka ya Rutendo. Atakurwa nerimwe jinda raadzika naro kuzasi uko angaredza kuti Rutendo angachizviwa nerimwe jinda watichiko mwanangu asi kunyatsokupanda adhonzwa nerimwe jinda raadzika naro kuzasi uko. Asi zoti wafamba sei? Wamone Utoona kuti ndakatakurwa. Anomuona ndaona tsoka yake nejinda hombe rangatadza kuti angachizviwa Rutendo. Imbabata kuti utorazvura patakamira pano. Handisi kunyatsa kunzwisisa mwana ari kutaura kuti taurai watoona chitsoka here kana kuti munhu akatakura mwana. Ndaona tsoka ya Rutendo ingaredza kuti angachizviwa nejinda raadzika naro kuzasi.
Ngwe mimi pandasvika panapa manditi kuti hani mandiri matuma mwana here kuenda ku. Makutopedza nguva baba mwana. Yari kutomhanya mwana asati auraiwa kana kutorepa. Kwe mwana mama mutuma kupi? Kumvura. Makutopedza nguva ipapa. Sho imi mungatotonzwa kutononekera kudai dai matomhanya kasi tinongamhanya pamberi penyere. Hey, ama wanicho. Aiwa. Amai ngatiterei bo. Iwe wationa chikweyo. Ndaona tsoka yarutendo amai. Pangoenda kumvuro kasanga rezo tadzonzwa nejinda ramudhonza kuzasi koraenda naye. Saka wana tsoka iwe kubva ngatimhanyisire baba wako mwana. Ndanisi. Tsoka yacho yabhepirira panapa. Kune baba uyu zvamamira kuti panapa mwana chomusati mamuona nhai vedu. Mukadzi wangu. Patori nenya. Yei futi. Ndabva kwese uko ndichimhanya mukadzi wangu. Ndabva ndichironda matsimba. Ndabva kwese uko ndichimhanya ndichironda matsimba mukadzi wangu. Tamudza nango panango nguva ndangosvika panapa mukadzi wangu. Panangosvika panapa. Tsoka yacho handichaioni kuti yanda. Haina kupinda neapa here amusikuona here dzinenge tsoka dzakufamba neapa. Aiwa mukadzi wangu. Ai yakasiyana netsoka yandanga ndichiona yange chimudhodzi. Yasiyana here. Yakasiyana mukadzi wangu aizi tsoka. Saka mwana kupiko naye mwari chokwadi ndoita sezini. Mwana wangu rutendo shwa rutendo aende piko chokwadi. Rutendo. Baba tauite serious. Rutendo. Rutendo. Netau. Tariseka iwo ndopona uchikona uchifamba pamba mchimira zvinova kangoda kuona wana tsoka. Sio mwana wangu kupiko naye baba tauite serious nemwana wangu kana. Tsoka dzamuda mchaona tarise dzokutonete zvomutopedza nguva. Mukadzi wangu ndaneta mukadzi wangu. Ndaneta kubva kwesoko ndichimhanya. Imimi kutosvika panapa pamaita. Iwo. Waisepi mwana mukadzi wangu. Kusvika panapa ndatonesa. Tsoka dzandaramboona dzasiyana nedziripo. Nhasi mwana wangu shuwa here mwana wangu ndiyega musikana one chete. Ewe bata uita serious mimi. Pamwe ndarasika tsoka dzacho asi ndasvika nadzo panapa. Panonza pachonuka tsoka seka. Ndasvika nadzo panapa. Ndichadzioni tsoka dzacho. Ndasvika nadzo panapa. Iyaenda kuti kumbada dzotaura ini voice rangu raenda ini rangu. Rutendo. Taurai mwana wangu. Rutendo. Mwari mwana wangu chokwadi here. Mwari mwana wangu ndomwana kupiko chokwadi musikana wani. Babata uite serious pana pamani ndakuzo. Hainini zvozosvika pakuzondipowa ini. Aiwa. Mwana wangu aende pichokwadi. Sho mwana wangu aende pini. Saka nei babata utoita seini zvokuenda netsana zvoenda zvokuenda ini. Zvokuti mwana wangu ari panzvimbo. Ndafunga kuti timbotura mafemo mukadzi wangu timboenda kumba tinonyatso kufungisisa kuti toita sei. Tombaenda kumba tonombonofungisisa. Kubva ndeka kumba kwacho apa takamire mwana wangu shwanda nhasa chokwadi mwana wangu one here ndoita seven we. Mukadzi wangu tikamhanya kuenda kumba futika togona kumhanya tikakurumidzisa tikapesana nawo asi kuti tikatoita zvishoma tichitarisa musango emumu togona kungoona kuda pamwe pane mwana wedu mukadzi wangu. Handei kumba timbononyatso kufundisisa kuti toita sei mukadzi wangu. Ndinobvunza kuti kana banguru vambomona vamboya kumunda kwachitara zvokuti vada kumuudza vasvira tombodaseti vari kutsvaga mundosisisa. Mukoma vangu zviya ka. Vambobvunza zvina titombobvunza because chatochiitiko chatoitika hatichi kuti tirambe takavanhu. Mukoma wangu varipo handei timbonobvunza mukoma wangu. Aiwa mwanangu handei timbonobvunza mukoma wakumba uko timbona kuti zvakamira sei. Bata uma tisikasvika kumba muchataxini kai chitaitooneka zvokuti mwana wacho toita sei. Uri kuona mukadzi wangu chinhu chandandifunga mukadzi wangu ndandifunga kuti totuma mwana wedu taurai oenda kwababa mukuru wake. Wanzwa here taurai mwanangu? Ndikuzvinzwa baba. Ndoda kutuma iwewe mwanangu. Ndakutuma. Ndoda kutuma kwababa mukuru wako uko. Oenda uchimhanya mwanangu. Unovaudza kuti tashewa mwana wedu Rutendo. Unovaudza kuti vamhanye vauye kunoku. Kana vari ikoko vachokurumidza vauye kunoku kozi mwanangu uri kuona kuti nyaya iyi haizivi kutamba nayo mwanangu. Inyaya yakashata, nyaya iyi ihombe mwanangu. Saka chandiri kuda iwewe semwana wangu
chimanya iwewe. Ndimi vana vangu vandinodisa muri 2. Chimanya mwanangu uende ikoko unotsvaga hanzvadzi yako mwanangu. Manya mwanangu unotaurira bamukuru vako. Titsvage hanzvadzi yako tiwane mwanangu. Manya. Zvokwadi taurai mwanangu. Umhanyise ukwete kutora nguva vari murodhi umu. Ewa maya ndimbono. Unomhanya zvakasimba. Unodza bamukuru vako chiitiko chaitika kuno. Regendere nditomhanye baba ndinoona bamukuru wacho kuti vari kudini. Manya mwanangu kozi hii ndaremerwa mwanangu. Baba mwana nhau iripo kai. Ndatonoti kati tiende tese kumba kwabamukuru. Sezvo wamboya munhu anozofunga kuti pamwe chiti kuva suspect. Saka zvatatu zvamatoita zvokuti mataura matogona. Aiwa, taurei ndomutemba. Mwana wangu mukomana unozoti vakomana havapodzi. Akangomhanya kuna bamukuru chetika. Bamukuru ndovaziva, bamukuru ndovatemba, mukoma wangu ndovatemba ini vanondibetsera kutsvaga nyaya dzakaita sedzi idiki. Mukoma wangu vanopedza vanondibetsera kutsvaga mwana uyu. Tomuwana manje mwana uyu. Haisi nyaya yehombe mukadzi wangu. Saka mukuru kuti rutendo vanotizwira topamba manje nabamukuru. Mukadzi wangu uri kuona kuti chi. Ipapo handisi kuzoziva kuti mwana aenda nani kana kuti mwana aendepi. Vanhu vechisikana ka anogona kunge pamwe atizira. Musikana ka handisi kuziva iwo hana zvaakambokutaurira mwana uyu. Aiwa. Hana nhombe here mwana. Mwana achiri mwana mudiki uya. Kwete kuti mwana anotizira. Aiwa achiri mudiki. Pane zvokutizira kure. Plus tsoka yemaondo ramaita ende iri yega here tsoka iyi. But iwe hausi kuda kundivanza here mukadzi wangu. Hausi kuda kundivanzira mwana uyu. Ndiwo unoziva mwana musikana ka uyu. Aenda kupi mwana uyu? Papi pacho mhofu pandakambokuvanzira. Papi pacho. Inyaya isiri kutamba nayo. Kutanga rini? Ndoziva mukadzi wangu. Hapana pawakambondivanzira but ukuona kuti mwana inyaya iri serious kuti mwana aenda. Adyiwa nezidya vanhu mugomo here kana kuti atetwa musengabere mwana uyu. Aenda kupi mwana uyu? Ipapo ndopada kuti tifambire tione nyaya dzacho. Ari zvaita zvafamba. Chiregai mukomana sezvo tatuma mukomana ka. Nyaya yese ndakuona ichiperera kwabamukuru. Sezvo tatuma mukomana ka akamhanya kunodza mukoma wangu inini. Mukoma wangu anonditemba mukadzi wangu. Mukoma wangu anonditemba. Kunditemba kwanoita mukoma wangu ka. Timbosadze kuwana mwana wangu. Aiwa. Tinomuwana chete mwana uyu. Tinomuwana chete mwana uyu. Chii chakaitika pane mwana uyu? Kwanikano kuti munoereremo. Kana mwana ari kutowanika. Haini bamukuru ndovatemba nematauro amaita. Ndiri kutovatemba zvechotomuwana. Mwanangu musoro wako washata wakuda kuti unorukwa futi uyu. Handimengoti muchandiruka paye mukazogumira ipapo muchandiruka rini? Ndandiri busy mwanangu izvi ndinoda kuti uende unorukwa uko. Kusaluni uko ndoda kuti uende unorukwa uko. Ndoda kurukwa nemi magodini. Ndarukwa nemi magodini. Vanondirwadzisa musoro ndoda kurukwa nemi. It's okay mwanangu. Alright ndinokuruka. Ndinokuruka. But sisi magoda aita. Nei. Aiwa mazuva ano kamufana uri kuoka zvakanaka. Aiwa indoda magodini handidi zvinondinetsa musoro mangu. Magodini ndo anotondiitira. Aiwa magodi here. Ndatombomuudzawo naiwe magodi zvingaite. Iye wati hambi ndoda kurukwa magodi. Kwa musoro wenyu here handi musoro wangu here uda kurukwa mese zvamuri kutaura ka. Handisi kuzviteerera. Muchantondiruka magodi waya ndiri kuda mangwana munotombomira kuenda kumunda mutanga mandiruka. Ndoita zvinoda mwoyo wako. Ndoita zvinoda mwoyo wangu. Wawo mwanangu andizvo zvawada. Ndotongokuruka ako magodi. Womubatsirana kakududunura nemukoma wako mangu ndikuhumuruka magodi acho. Tisvikewo. Svikai zvenyu mukoma. Mai maswera. Taswera waswera sei mwanangu? Maswera sei mukoma. Farero wanzazi. Waswera seiko vana mai kumba uko? Kumba kunombomira zvakanaka. Ko chizve mwanangu? Rutendo ashayiko. Kwaendepi? Tamwe mutumo unotsvaga mvura kurwizi uko anozombodzoka panga chiri kumunhu. Inga zvakaoma zvekumanguva iko. Patowanika nguva mbichana. Bamukuru panguva achimutsvaga anozombodzoka. Inga zvakaoma. Pakatoipa asowanikwa musikana. Inga zvakaoma sho. Anozviwanzawo uye izvese ari kurukova uko achitamba nezvikomana zvake zviya. Ivana tongai vake vaya. Ndova atori nawo izvezvo anofungidzwa kuti hatizviziye zvaanenge achitiita. Kana ingambova iriyo nyaya kozi bamukuru wambo vachimutsvaga saka ndizoti pamwe wabudawo naye pamwe. Varipo herewo bamukuru? Bamukuru wabuda. Asi wabuda manje vatoyandika tovabikira apa. Vakatodya vakatobuda mbva vaenda. Imati mamusha yangu vayo. Pane kanguva. Chii chamboitika mwanangu? Angobuda achisi achambonotsvaga mvura anozombobvira adzoka kubva ipapo. Saka zvakaomazve. Zvakaoma zvisinoizvi.
Dana ine munin'ina wako muchisara vigedzai ndimboenda nandikiriri uyu timbonoona kuti chichaitika kunzi mwana ashaipo. Kushuwa mai atiende tinoona chicha. Mosara musuke nekutsvaira mumba upe mwana basa rakareruka kwete kuti ungozosara wakagara uchini anodzokera kuholiday anenge aonda mwana asingashandi. Aiwa unofanira kupa zvakareruka mwana kwete kuti iwe unobva watogara iye mwana ndiye anenge achitoita ega basa. Ndinobatsira tete mufambe zvakanaka. Alright. Ndichaita zvandinokwanisa. Basa dikidikiro ndaro wangarambe naye mwana wangu. Aiwa mama ndenda netawo kaini. Iwe sadaro mwana wangu. Paunoenda zvinonokunetsa. Andire ndo zvakawira kutaura kuti ari kuya kuvhunza. Aiwa kade muchibatsiranaka kwete kuti aite ega. Aiwa zvisizvo mwana wangu. Anza zirege tiende. Alright. Mufambe zvakanaka mukoma. Rutendo ka zvaanoita zvinombonaka shu. Rutendo kwaari ndiri kukuziva. Rutendo uye anonyebedzera kunyarara mwana uye izvezvo ane zvikomana uyu. Musi uno ndakamuona tichibva kuuna akamirana naTongai vaye. Tongai waanonatsoziva kuti vasikana ndo vake vaanotera aimirana Tongai asi bamukuru akazviramba kuti handidi mwanasikana anoita zvivakomana. Rutendo zvitori pfambi chaiyo pfambi. Chaona pazvichasvika uye ndiye asiri kuwanikwa manje. Achamitiswa. Musiyai zvakadaro. Ani mai vacho vanonyanya kumupepa vachimuita kacheche. Siyai zvakadaro. Yasho. Tendeka unosvika maplates. Alright. Shamwari ndoda kutombonona sari. Aiwa kana iwe. Babata kuti wasingadzoki ngatimbomira kuda pamwe tombomba maminitsi mashoma. Gogoi indai havasiviri yasiro yewe bamni munofarere maiguru tiri nani teno ya maiguru yewe ka yewe yemgarira kare zenyu neke apa pamaiguru machipamwa maina wavo pachipamwe mwanangu waswera zvakanaka. Ndaswera zvakanaka. Mukoma wenyu ndasvikira wasikwa hanzi vabuda namaiguru. Alright. Yeah. Kopakadiko mazvimba kupa tinofara maiguru. Munofarere maiguru? Tiri nani makamburisei kwa mainini. Aiwa tiripo makadini. Tiri nani. Ndaona mukomana wosvika uyu. Handi mwana hamusi kumuona. Amaiguru mwana kumuchana muchera mvura kubva itadzariyata kana kudzoka. Kuti angange ataura zvisingatauriki kumunda kwamamuriko. Afuti mozviziva here kumunda kwamamuri kuti kunoyera uko. Anogona kunge atitereka nesango. Muri kuona chii maiguru? Handisi kufunga kudaro. Kodzi inini ndichisvika panapa ka. Ndasvika panapa mukadzi wangu achindiudza kuti atuma mwana kuenda kunochera mvura yekunwa kumba. Handiti ndiyo mvura yamamutuma. Ndozvona ndamutuma izvozvo. Maiguru mukati kumunda kwedu kunoyerawo kutanga nhasi. Akuzviziva mainini. Handina mvura ndakazviziva kuti kunoyera. Aiwa tagara timakore tichingozva kuti kunonzi kunoyera uko. Amaiguru. Shuwa mainini. Kona mukadzi wangu. Zviri kutaurwa namaiguru wako ka. Takambozvinzwa makore apfuura yo kuti panoyera pano apo. Asi kuti asi kunyatsa kunzwisisa mukadzi wangu kuti ndizvo here zvishuwa zviri kuitika izvi kana kuti babata ubve mabata muromwenyu ukana maiguru ane chekuita nemwana wangu ivava kwakazotanga kuyera nhasi. Mukadzi wangu kana handisi kunyatsa kunzwisisa maiguru anogona kunge achitaura chokwadi. Aiwa handina chokuita mainini kungofungawo nekuti ndichisvikawo mumusha muno ndozvandaingonzwawo kuti ndochi kunoyera kusango pamuda kurimira zviyo. Inini munhu akatora mwana wangu inini ka pandichamubatira zvishuwa ndomisa demo chairo mukadzi wangu. Aiwa kana neno babatawo chokutaura chokwadika. Inini zvokuti kwazoyera kwazodika. Ini mwana wangu pane munhu akatomutora chete. Aiwa mwana akaende kupachena chirabana letawo pane kasvibere zvokuti mwedo angarasikisiswa kupai. Kulasi mazuva ano kune pfumvudza akauko mukadzi wangu kuti akaenda nemabhinya. Aiwa handiri kutaura chawo kuti paakaenda akambona patikamutuba pachena china pakadai rukwaro pazasabo panoita mabhinya papipo pai. Maiguru mukoma wangu mavasiya kupiko? Vaenda kupiko mukoma wangu pamwe ndo vangatibetsera nyaya iyi? Mukoma waenda siya vabuda. Asina siya ndarayira vana kuti kana vachinge vauya vagotera uno
tionerane pamwe chete dambudziko remwana. Alright. Zvandoomera handichanyatsi kuziva. Tikurangarira patakatenderera isusu nemudzimai wangu nemwana wangu mukomana uyu first born. Tikurangarira patakatenderera musango. Pani takangosvika kungoona zitsoka rataiona raratidza kuti richiri kuita riri kudhonza mwana pati takangozosvika pakusango zoriona zitsoka iroro hameno takazomwenda kupi patakangosvika pamharadzano atambozoriona zitsoka iroro. Ndiri kushamisika usha kuti chii chakamboitika pane mwanasikana wangu inu. Ndiri kushamisika. Mwana wakaisa kupi mwana iwe chimbonditaurire. Ndozvandanchareva zviya kuti zvokuti kuyera isi takaona tsoka yezuva mwana. Kuyera kunombonika tsoka. Makazoona kupi zvokuti kana pachipi zvimbonera panonikwa tsoka yakazviwa. Kuti mwana anongodhisapiya kungonyangadika. Ini saka kuti kudaro. Saka muri kuti mwana uyu saka mwana uyu akabiwa chii chakanyatsoitika. Netsoka yatikaona maiguruka zviri pachena kuti mwana akaweda. Mwana akabiwa mwana uyu. Zviri pachena. Plus mwanangu waiti wakaona zitsoka richena nekupi zviya. Ini zitsoka riya baba ndangoona kusvika pandangosvika pamharadzano nesombona takafamba nepapi zitsoka riya. Alright mwanangu. Alright bamunini namai nini. Chiregai ndimbodzokera ndangoya kuti ndinzwe kuti zvafamba sei zvemwana. Asi mai guru muchagoenda kupiko? Tatoti tizobatira pamwepo mwana sezvo mwana ashaikwa. Mwana ndewedu tese. Chikosoro chanibata maiguru. Ndanga ndati tingobatira pamwe sezvo mwana ari wedu. Tingoita sei? Tingobetserana kumutsvaga mwana uyu maiguru. Ndokumbira pamuri kudzokera kumba kunda ndatokumbira kuti mundiudzire mukoma kana vakadzoka kuti munin'ina wenyuko ashayiwa mwana. Zvimwe mwana pamwe anogona kunge atorwa nepavha abiwa. Mazuva vanhu vari kuda mari dzakawandisa. Aiwa chokwadi baba munyerega ndine ndichi ndozvandato ndine ndinotora mukoma wenyu kuita kuti tibatsirane pamwe chete. Aiwa manyai maiguru haisi nyaya. Aiwa zvakanaka ima. Haisi nyaya maiguru. Alright mama inini. Asi mukadzi wangu uri kuzviona sei zvanga zvitarwa nakulezi izvi kuti hanzi uku kunenge kunoyera. Wakambozvinzwa kupi izvi zviri? Manga mune rimwe chete. Handakukudza kuti hakuyera makati kunoyera imaona tsoka makabvana kuyera tsoka ichioneka kuti mwana abiwa. Unoona mukadzi wangu inini chandanga ndichiita semurume wako ndanga ndichida kuzama kuda kuita kunge ndiri pamwe chete namaiguru mukadzi wangu. Asi ndanga ndichizama kuda kuti ndinyatsokunzwisa kuti maiguru ariwo papi panyaya iyi. Varida kuti betsere here kutsvaga mwana kana kuti vari kuziva kune mwana uyu mukadzi wangu. Ndopamba nepfungwa dzangu mukadzi wangu. Aiwa baba mwana ngatisare nazvo. Sekuru. Svikai hombarume. Svika sekuru. Svikai garai. Sekuru wako makaita sekuru. Tadzoka sekuru. Muchitaura muchireva muchiti mimi mukuda mwanasikana wangu. Aya ndokudzoka kwandaita sekuru. Waita zvakanaka muzukuru. Wandivigira mhandara yawakarewa. Aya wandotenda sekuru. Saka changa chikumbirisa kana paine zvamunokwanisa kuita pamwanasikana wangu. Aiwa chibva maita zvenyu bhozi mai mwana wakamirira wasi kutoziva ndafamba sei kana ndadii. Aiwa kana muchikwanisa sekuru itai zvamunokwanisa kuita zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka. Zvakanaka muzukuru. Zvandakuita iye zvino regai ndidaidze mwanakomana wangu. Riviro dangwe rangu. Ranganai. Baba. Svika kuno mwanangu. Jaya guru. Svikai shumba. Svikai. Jaya guru rangu. Baba. Nyaya ndayakudedzera pano ndeye kudai. Uri kuona mhandara yegera apa iyi? Ndiye achange ari mudzimai wangu pano. Ndo achange wari amai wangu ati? Chokwadi. Alright baba. Tinotenda. Nyaya ndakudedzera pano ndeye kudai. Ndiri kuda kuti utore hari iri apa iyi. Unotibika mutombo tipe mwanasikana uyu.
akanganwe kwaabva uko, bozi ndiye achange ari amai wako pano, ukangana zvese zvaitika kwaabva uko mumusha waabva uko. Alright baba. Asaziva kuti chii chikuitika. Alright, ndichazama nepandogona. Ndo achange ari amai wako avo. Alright. Ndinozvigamuchira. Saka wotora hari iri apo iyi. Unobika mutombo imomo. Uya nawo pano. Tipe mhandara iri apa iyi. Alright. Idye. Amai wako avo wakanga kwavo wabva uko. Wasaziva kuti chii chikuitika. Ndo achange ari amai wako avo pano. Alright baba. Zvakanaka mwanangu. Rega ndiite sekudaro. Ya, saka sekuru kora kuti zvinhu zvangu zvinoona kufamba zvakanaka handiti? Muzukuru. Sekuru. Zvawaita izvi ndakuti wagona. Ndotenda sekuru. Usatye, zvinhu zvako zvese zvaakufamba. Ndotenda sekuru. Wozi wazadzisa chirevo chandaitaura. Kuti dai wanga uya nemwanasikana pano. Zvinhu zvako zvinofamba. Aiwa, ndotenda sekuru bozi. Ndashungurudzika sekuru. Asi sekuita kwamaita hai moyo wangu uita uchipombonoka zveshuwa. Aiwa, rambai mukadaro sekuru, asi zvikafamba zvakanaka ndichakutendai sekuru kasingaperi bozi. Ndashungurudzika sekuru. Aiwa, usatye muzukuru, usatye. Aiwa, totenda sekuru. Pawasvika pano ndo pazvinoperera. Aiwa, kana muchidaro zveshuwa. Aiwa, ndaanzwa kufara nekutaura kwamukuita sekuru. Ndinozvitenda muzukuru wangu. Zvinhu zvako zvanaka muzukuru. Aiwa, ndotenda sekuru. Iye zvino ndakuchikusunungura. Chirega ndisare nemhandara yawandipai. Ndiye achange ari mudzimai wangu pano. Iye uchipesanisa makumbo ako remberi nereshure uchibuda mumukowa uno. Aiwa, ndotenda sekuru. Chiitai zvamungaitei kuti zvinhu zvangu zvifambe zvakanaka sekuru. Ina handichamira. Chisarai mhandara ndiyo yandaiva nayo. Chiitai zvokuti zvifambe sekuru. Aiwa, ndotenda sekuru. Zvawaita izvi zvawaita zvakanaka. Aiwa, totenda sekuru. Zvinhu zvako zvaakufamba. Alright sekuru. Baba, sezvamataura kuti ndigadzire mutombo wenyu wekuti mukadzi uya awirirane nemi tikwanise kugara panapa zvakanaka, ndadzoka nawo baba. Waita zvakanaka mwanangu. Aiwa, ndiwowo baba ndauya nawo. Isa apa, gadzika apa mutombo uyu. Alright. Mwanasikana uyu adye. Alright. Mwanasikana anofanira kunge achidya mutombo uyu. Mwanasikana, idya mutombo uyu. Naiwe mwanangu, muri wadati nemotsvaga uya kugadheni mazoita sei? Titi zvenyu makaramba kuenda kumuriwo. Iwo chandinetsa iwe mwanangu. Kwaipisa mai. Kwaipisa. Unozizwa kuti handidi kufamba kunopisa. Apa kune doi unonaka mufungi. Ndatotofunga kukurungira doi kuti paunodzokera kuHarare unenge watonyama mudzimba dzavo. Vanoda mbora. Ndasvika madzimai. Titambire baba. Aiwa, muchitambire. Yewe. Imimi halendo zvikotimorese zvenai baba. Maswera boma imwe. Taswera maswera seko baba. Aiwa, taswera zvo. Imi machera mvura imimi. Makatogara mutandara mama machera mvura. Ende machera mvura uko. Iyo ndine nzara panapa kana bika cheko hamuna panapa. Chirudziko chamunomuchita vana. Ngani vachaenda. Mudzidzisa vana mani mwana. Ngani chiti vachaenda. Hamuna muchitandara nawo seko vana vasinganzwisa. Aiwa. Zvenai baba. Aiwa, sorry zvako mai mwana. Ukuona zvandaita mai. Nyaya ndabuda nayo kuseni ndichiti ndakunotora mwana waba munendienda naye ukuye. Aiwa, ndafamba zvakanaka mai mwana. Ndasvika kwegodoboro ariko. Ndibva ndatora mwana uye bva ndaenda naye. Aiwa, ndasvika zvangu godoboro wafarira enda wabva watora mwana uye. Saka zvinhu zvedu zvaita mai mwana. Saka maita basa zvenai. Aiwa, saka vatotaura kuti zvese zvaakutoita zvese tichanetsa. Aiwa, watoti chimirai muone result. Saka aiwa, handafara mai mwana kuona kutoya kudai so kutodzinga vana kunyaya yekuti titaure zvedu tiri 2. Saka aiwa, zvabuda mai mwana. Aiwa, saka zvakanaka. Aiwa, ndotenda mai mwana. Zvabuda, saka tingomirira tione kuti zviri kufamba zvakanaka here, kuchemba kwatikaita kwanzwika here. Aiwa, ndizvozvo zvatonzikazve kana iye wati zvaita. Aiwa, zvedu zvatoita tatosunungurwazve. Handiti. Aiwa, haisi problem mai mwana. Saka tingomirira tione kuti
tichazoona result apa chasara ndechekuti tione kuti zvikuchinja here mai mwana. Ndo nyaya iripo bhozi vamwe wacho vanozowanza kunyepa kawachidii but chasara ndechekuona kuti zvikuchinja here zvinhu zvatataura uku. But chikundishungurudza chinhu wani manje. Chinai baba mwana? Asi kuziva kuti pandaenda apa ndichibata mwana uyu ndichinomisa jira muromo panationa here ipapo ndatone stress achaziva kuti zvinhu zvacho zvafamba sei ipapo. Aiwa baba mwana hapana kana mbokuona izvi ndatomboenda tombondidaidza vachititi vashaya mwana havasi kutomboziva kuti chichaitika hapana mbokuona. Hapana bhozi nanhasi vachiri kutongomutsvaga. Aiwa kana zvakadaro mai mwana aiwa ndasungunuka mwoyo wangu bhozi ndabva kwese kundine stress kuti inini handina ndiona inini but aiwa kana zvadaro zvazvaiwa ndotenda aiwa kana zvadaro zvafamba zvakanaka bhozi. Zvinonetsa mai mwana tikaonekwa tozonotongwa kwamambo kuti chidi zvinozonetsa zvinhu zvacho zvinonyadzisa. Aiwa kubuda nyaya dzakadai. Aiwa zvinakana vana chavari kutomboziva kaka. Aiwa haisi problem mai mwana saka timire tione kuti zvinofamba sei zvine zvinochinja here. Aiwa takutomirira mhinduro takutongoda kutomirira kutorima tichiguta ndozvatiri kuda izvo. Ndaneta mai mwana. Kana neno ndaneta verwe. Aiwa. Pera pawa cheka. Ndo akuru paipa anotaura kuti hanzi sangu rinopa wanita chiko. Danda ndine rekeni munhu ende kamubata. Munhu ende ndomisa ndandi chete. Baba tawo, muti sangu rinopa wanita sangu rinopa saka tinopiwa rini tatoneta kudara. Ina ndifunga kuti ndo achiri kutemwa dzinobva ropa mwana wangu mukomana. Saka ndafunga achiti mhanya amboramba achitsvaga isu tanoita mukadzi wangu ndaneta zvangu aminewe mukadzi wangu. Baba mungachionde ndisinganete haka ninoona toneta zvisingaita. Waneta here mwanangu nekufamba kwatoita ikoku. Baba tese tafamba baba ninoona toneta zvisingaita. Imba tawo munoti mwana kuti abve patitoendega tomushaya futi. Ndandafunga zvoreta tombodzika kana kwana bankuruko. Timbonozorora tiri ipapo timbomwa mvura. Kuneta ndokwandatoita. Mukadzi uri kuona mukadzi wangu. Inini ndaperirwa mukadzi wangu. Ndaperirwa. Zvokuti uri kuona kuti chi? Izvi zvandikandisa mapfumo pasi mukadzi wangu. Indaneta bamwana reta chienda kwa bankuruko tachataura zvo. Ndapanzwa adzimai vangu but hey zvinonetsa mudzimai wangu. Ngatitongomhanya kwamukoma wangu. Zvokuti zvese zvaunotaura ini semurume wangu ndofunga unoziva kuti inini ndinokuteerera mudzimai wangu. Saka ndofunga chiti zvautotaura zvinenge zvechokwadi. Ngatimboona mukoma wangu. Mukoma wangu vanogona kutibetsera. Ndo munhu anogona kuuya nenyaya cheche yechokwadi mukoma wangu. Shuwa ngatidzika ndipo paipa makataura ngati mukomanya anopedza zvese here mwana timushaya. Ndizvozvo. Nguva yakazorevesa mwana yarizoti achirimupenyere plus chekudya kuti zvemusango makabiwa macho. Mukoma wangu anopedza. Vanopedza ngatidzike. Vanopedza. Tauyiwe simuka tiende mwanangu. Uya mai. Mwana mama bika here mimi ndanzwa nenzara ini kubva useni here nai mai mwana. Baba mwana ndasandambobika ini ndaida kutuma iye vasikana vaende vanobika. Ndikutongwa kuneta kupera zvangu simba ini zuva racho rapisa iri. Vanasikana mufane kuwasiya wakangogara so wacharoorwa kwaunoenda uko tozoziveiko dziri nyope so. Koti. Svikai Apa. Svikai. Mazviba kupa. Ndasvika mai guru ndasvika zvangu. Svikai pamunini. Mwanangu. Unofarere mwanangu?
Icho. Bamni. Shemazuva. Mwana wamai. Mwana mai wangu ndio uchidaruso mwana wangu. Ameno zvokuchita. Unodidarire mwana mai wangu. Usikuoneka mwana mai. Sadaro mwana wamai. Mai guru. Unofara here mai guru. Aiwa. Unofara here mai guru. Matadza ufurira munin'ina wangu tawe kundiona. Sadaro. Munomba mamukoma wangu ndongogara chero. Aiwa gara ipa munin'ina hapana pakaipa. Munofara here pamguru. Aiwa ndofara munin'ina uri sei? Maswera here mai guru. Maswera sei bamni. Taswera zvedu. Maswera sei mai. Maswera sei mkoma. Hanzvadzi munofara. Right. Maswera sei bamni. Aiwa ndinofara vana vangu munofara here vana vangu. Right. Ndinofara. Sisi venyu ndo vasiri kuwanika kumba uko hamene kuti sisi venyu vakafamba sei musango umu kuti titi sisi venyu vakatizira vakadyiwa nezidya vanhu mugomo kana kuti vakata musengaberi. Ndinyatso kunzwisisa kuti sisi venyu vakaenda kupi. Ipapo panotonetsa. Ini nangu ndine svikiro randinoziva rinogona kutibatsira kuti tikage. Iwe mwanangu. Mama. Wakazviwana kupi iwe Wakazviwana kupi iwe mwana mudiki akadai? Svikiro sadzako iwe. Zikanwa wani mama. Rinongozikanwa kwese wanda. Rinongozikanwa wani mama svikiro iroro kwese kwamugandu kuvanoriziya rinotokwanisa kutiudza kuti mwana ari pakati iro rega. Aiwa sauteoti pane vanhu vakuru. Ndakambokuudza kuti tsura mwana wako uyu tasachenjeresa manje tese zvaakiita manje akuziva zvemasvikiro sisataziya manje. Kopozano baba. Aiwa tsura mwana wako uyu tese zvaakiita manje ndakambokuudza kuti tsura mwana wako wasakungwarisa tese zvakutaura. Mukoma pamusoro ndakuita unge ndinonetsa kana kuita unge ndakuita unge inini ndakupurira kumberi kwenyu. Taura munin'ina. Handisi kumboona zvataurwa nemwana zvakashata. Ndisisi vake vari kuzama kuda kutotsvagawo tiri kutotsvagawo sisi vake. Handisi kuona zvataura zvakashata mukoma wangu nekuti mwana uyu ari kutotifungidza dzimwe pfungwa dzandangasisa ndambofunga nemukadzi wangu uyu tiri kumba. Mukadzi wangu ambozvifunga here zvimukadzi wangu? Baba mwana tatosikirwa dama rakanaka iri nekuti mwana achazoti mupenyereka chichiri kuitika baba atawo nekuti mwese yagara mazuva aya aiwa svikiro rotaura riraiti maiguru siye mwana titaure kune svikiro iri chokwadi. But 13 years autoziva zvemasvikiro. Mwana uyu akatsira kukura mwana uyu. Vakuru kudai mwana ngaarairwe. Mwana uyu akatsirisa kuchenjeresa uyu. Rinongozikanwa baba svikiro iri kwese kwamugatu kwese hapana asingariziye svikiro iroro. Rinotiudza kuna sisi rutendo vakawanikwa kwete kuti tiswere tichinetsana tichitsvaga munhu svikiro riripo rinokwanisa kutibatsira. Svikiro iri riri mudunhu muno here kana kuti riri kupi zviya nhai mwanangu? Ndiwo ungatokwanisa kutipa ruzivo kana kuti ndo umbowo hwakakwana kuti tikwanise kuwana kuna sisi vako mwanangu. Rinoenda kumusoro kwasanhu uko svikiro iroro rinotonzi shorai. Vanhu vakawanda vanoriziya hameno kuti neimi mamusingariziye svikiro iroro. Kwasanhu kumusoro? Wazviona zvandaikudza? Ndoona kuvhara pama izvozvo izvi. Ndaikudza kuti tsura vana vako vaikuchenjeresa wanzere. Tese zvawakutaura wakutaura zvemasvikiro echichi panapa. Pamberi pangu manje nini? Wanoziva zvemasvikiro nisingamazive ni mudunhu munomu. Mwana sorry henyu ndodiko. Unotsura vana vanasikana ava. Ndikakudza kuti vanasikana ndonogara wakatarisa. Aiwa chokwadi baba. Ikana wakuwasiya vachiita zvavanoda so zvinoreve manje. Ndababa iri. Ndababa iri. Saka wakutakuita sei wewe? Ndokumbira urege. Aiwa handimbozvida mani. Asi mukoma nin'ina mutauriro waita mwana wangu handisi kumboona zvakashata mutauriro waita mwana wangu. Asi mimi mune kakuita kunge ameno kuti muri kuda kuti mwana asataure here kune rubatsiro kwatingakwanisa kuwana rubatsiro kana kuti imi mune kuziva kwamuri kuita kana kuti pane zvamunoziva here pamwana kana kuti chise muchivharidzira mwana mungomhanya kutaura kuti he mwana asi 13 years asi imimi muri kuziva kuti mwana ari kutotitaridza kune umbowo chaiwo kunokwanisa kubuda umbowo chaiwo toita sei ngatibatanei semuri mukoma wangu uri mukoma wangu wani iwewe mukoma wangu weropa chaichai chii chiri kunetsa nemukoma saizi munin'ina wangu 13 years atiudze zvemasvikiro isusu kana iye rutendo wadanga aripo iwe nesaizi yake iwewe okudza zvemasvikiro waizvitenda here iwe hadiunzwa nyaya dzikadai so munomu isizo wanza here mwanangu zvautotara zvokuti svikiro iri rinowanikwa kupiwa svikiro tiende kutsvaga mumukomo wako rinowanikwa kwasanhu kusvikiro iroro mama. Alright yatona kuti bamudiki baba muri kuzinzwa kababatawo ndikuzvinzwa wangu zviri kutaurwa but isusu muno mumhuri medu ka tangasati tamboita zvemasvikiro mumhuri medu munomu
ine mere mukoma. Nai taura kumunini wangu itera nyadzi utori ma 13 years tikatera izvozvo zvinomusoro zvatirikuita. Asi vana vanogona kuya nenyadzi nemusoro mukoma. Tadii kamboita zvekutaurwa nemwana mukoma. Una nyadzi nemusoro dzakadai sena chatere zvakadai ndautenda ini. Sara mitaura mega nenyadzi. Aiwa mukoma ngatimboenda aiwa tere zvakadhakwa ndakuenda ini. Koma kuenda kupi zveko naye vanangu? Kuenda kwana Saru kumusoro Tambo. Oh, all right. Ukona mukadzi wangu. Mukoma zvavasimuka vachiramwa. Handioni unge ndicharamba ndichitaura nyaya yacho ino. Zvautongoda kuti tichiendawo kumba kwedu tione kuti zvichasvika papi mukadzi wangu. Tichingoti dzokerawo kumba kwedu timboona kuti kusvika mukoma wandiudzawo kuti tichaita sei. Handisi kuziva kuti zviri kufambisika sei. Maiguru. Takuonai maiguru. Ewe imba kunini. Takuonai. Takuonai. Tanga tati timbotora mafemu edu tichikuudzai nyaya iyi. Ora ti mwanangu Shamiri ko vardzive mavatiza. ora iti mai timbotora mafemu. Kuti ngadiko ndokurohwa kwacho zveiko. Ora iti baba mwana. Zvakaoma zvizvi. Aiwa ndizvo zvabamunini. Ora iti maiguru mosara zvakanaka. Alright. Alright. Ndudza kupi kuno muchasaone zvakukaita ndudza kupi? Nini pano ndipo pandatoona pakakodzera kuti tipedze svikiro tiri pano rinogona kutoya pamutiwo unoyera futi mutiwo. Ndipatinobatsira maini. Ngatipfugamei tiri shedze svikiro. Svikiro inzvimbo ino varidze sango. Tauyawo kwamuri panguva ino nenyaya yedu iri kunetsa. Tisvikai pari zvino titaure nemi tione kuringana nemi. Sisi vedu vatsvage mune zvakanaka takumbira svikai panzvimbo ino. Vazukuru. Henyu ndainzwa. Dzokere henyu. Ndiri kuuya ikoko, ndiri kuuya. Fambai zvakanaka. Mazvizwa ere vazukuru? Onga mbuya. Ndiri kuteera. Onga mbuya. Tinotenda mbuya. Regai tifamba mbuya. Pese andisai makumbo enyu muchiende. Ndokubira kuchengetedzwa imo mumasango mambuya. Ndokuchengetedzai vazukuru. Taita basa mbuya. Hambai. Pese andisai tsoka dzenyu. Dzacheuke. Ewo ya mbuya. Zvakaoma hazvo mukadzi wangu. Zvakaoma. Ndachiva kuti ndoita sei chekucho. Vanangu svikai vanangu. Taswera maswera. Mwanangu. Taswera mwanangu waswera sei. Taswera mwanangu waswera sei. Ya. Sango ndodzingaira nedondo, sango ndodzingaira nedondo, sango ndodzingaira nedondo, sango ndodzingaira nedondo, sango ndodzingaira dondo, sango ndodzingaira nedondo, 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 ndodzingaira nedondo, sango ndodzingaira nedondo. Nedondo, sango ndodzingaira nedondo. Nedondo, sango ndodzingaira nedondo. Nedondo, sango ndodzingaira nedondo. Nedondo, sango ndodzingaira nedondo.
usatye mira. Siya zvakadaro. Ndauya pano. Zvisukuru zvangu. Tatenda ishewe yangu. Ndaona muri kunetseka kutsvaga mwana wenyu. Tinotenda mambo wangu. Asi mwana wenyu munhu akamutora muhombe. Munhu akamutora ndati muhombe. Munoreveiko mambo wangu kana muchiti munhu akatora mwana wangu muhombe? Haiwa izvozvo sina kwandira uzive kana ndichiti muhombe chii. Inini ndinozviziva ndinotaura nevadzimi wenyika ino. Ndati munhu akamutora muhombe. Ndatenda hangu mambo wangu. Regedzei kuramba muchimutsvaga mwana uyu, musiye akadaro. Ndichasiya ndaita zvandinoita pano. Uri kundinzwa zukuru? Tinotenda mbuya. Zvino nhai mbuya zvinonzwikwa seiko? Isusu tine misodzi pamatama kudai tichishayiwa mwana wedu. Imimi nyararai. Ndati nyararai. Achauya ega. Zviri kwezvo. Zviko baba. Siya daro richauya mwana achadzoka. Tendai mari iri svikiro rihombe svikiro iri. Ihombe reshikiri. Ihombe baba ndikutaurirai. Mwanangu. Zukuru. Unoita munyama nazvo izvi. Ndati munhu akatora mwana achita sei? Chauya. Mupenyere mwana wenaye sekuru. Mwana musatye zvenyu. Mwana mupenyu. Kunyangwa ari mupenyu mwana uyu mudzimai wangu. Mwana akangoenda. Izvozvo sirei mandiri. Tinozviziva semudzimai wangu kuti iye uyu munhu angogara kangosvika. Muzukuru ukaita nharo unofa. Tachikumbira mundijekeserewo kana naye sekuru. Ini handikujekeserei. Ndinoziva kuti ndakakudzai chokwadi munoita hondo. Ndati achauya ega. Tinotenda sekuru. Uri kuona mukadzi wangu? Baba tangu. Svikiro rinogara parinenge rechirume chete. Indagara ndazviona ini masvikiro achona. Unonzwa ndati asekuru. Ndasekuru apo. Munhu akatora mwana wenyu akauya achitaura. Uye mundisvedze. Aiwa tapanzwa mambo wangu. Ini ndakuenda. Zvakanaka yasekuru. Anokuita zvekunyangarika. Ndambokudzaika kuti ndasekuru mudzimu mumbongo chaureba baba. Tendai mauri mudzimi iwoyo muchaona sisi Rutendo vachadzoka baba ndikukutaurirai. Ndapanzwa mwana wangu. Tichiendesa baba tinosvika tichibika nehuni futi asati tatsvaga kumba uku tinosvika tikarohwana baba. Aiwa chifambai zvakanaka vana vangu. Alright vana vangu. Aiwa fambai zvakanaka vana vangu. Aiwa toonana mangwana vana vangu. Alright baba. Taedzwa. Ndakanga singazivi kuti mhandara yawandipai mwanasikana wawandipa uyu akanga asiri wako. Zvino chiona zvino wandikanganisira upenyu hwangu. Iwe hausina chauchakwanisa kuita mukati meupenyu hwako hwese. Nekuda kwokuti wakandikanganisira mhiko dzangu. Saka zvino iwe hausina chauchaita chinobatika muupenyu hwese. Maiwe! Kujiwe! Maiwe! Chikwaishe. Pakaipa mwana mino zvati kuona panapa inini hai. Zvizoitungwe baba mwana chii chaitika ichi? Ameno zvati kurota ng'angawo zvayo ikutoya kuhope kwangu ichitaura tanzi ukauraya mwana wanhu echichi ukandiuraya ukandipa mwana asiri echichi. Ngona mai mwana ndarota mameno kung'anga watikaendesa mwana wewe. Wachitanzi ukandipa mwana asiriye ende ukauraya mwana iye saka zvakundishungurudza kuti ndakauraya mwana iye papi ndikangoendesa mwana iye kwaye kune ng'anga ikoko. Achambozori zvekufamba seko zvinhu zvacho inini mai mwana inini.
ndatopererawo ini. Dzingori hope baba mwana. Dzingori hope idzi. Hope dzakadaro dzikitenga munhu adatondiuraya ndichambonzwisisa inini izvo zvindatowari manya chanzwisisa zviro zvikufamba sei kweni ndatone stress man. Aiwa dzingori hope munotyeko baba mwana. Kwemimi maita sei? Ko makagomuraisa chicha mamuuraisa. Ndozvo zvandishungurudza kuti ng'anga yakuye kwandiri kutsvagei kwandiri nhasi ndamboronta ng'anga muupenyu hwangu hwese inini. But zvatondishamisa kuti ng'anga iyi waiyauya kwandiri kudai so achambonzwisisa inini. Aiwa dzingori hope baba mwana. Muna kwemimi maita sei? Hande mamuuraisa madii ng'anga. Mwana wenyu saka imi mhosva yameta dzingori hope idzo baba mwana dzidzi kutongodarika we. Hamene mai mwana sezvo uriwo wataura zvako but ng'anga ikutaura kuti wakandipa mwana asiri wako saka ndakushungurudzika manje kuti yazviona sei bcause handina kubvira ndaiudza izvozvo saka ndichaziva mai mwana amene uriwo wataura zvako kudai amene pamwe aumbondishingisa but mwoyo wangu hausi pamwe chete ni mai mwana ini. Aiwa baba mwana dzingori hope idzo. Mwanakomana wangu ranga naye. Baba. Uya kuno. Alright. Ndauya baba wangu. Mwanakomana wangu. Baba. Ranga naye. Baba. Uchiri kurangarira here gore riya? Ndiri kurangarira. Pakasvika murume uya. Achiti ane dambudziko rikunetsa mumba kwake. Akauya nemwanasikana nemhandara iri pano nhasi. Achiti iye dambudziko riri kumusha kwake nderekuti haasi kukohwa saka nhasi uno mwanasikana wakauya naye mumusha muno haasi mwana wake. Alright. Mwana weimwe imba. Haasi mwana wake. Zvino akaresha mhiko dzangu dzatakange tawirirana bcause ndaida mwana aibva mukati memba yake iye akandipa mwana weimwe imba. Zvino tichita nhasi ndakufa. Muchirevei baba kana muchiti makufa? Usare uchengete amai wako awa kubva nhasi zvichienda mberi. Hazvisi kundichenera baba. Ndo zvatowepo mwana wangu izvezvi. Baba. Baba kani. Baba kani. Baba. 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 Baba gani? Baba. Siko dai baba. Mukureweza here baba. Zara yacho yandiri kunzwa kuti oma pahuro. Kungwadzara? Ine kamubika nayo kitchen nayo yako nayo wakachikubika mba mako mai. Ine nakoma. Mazana ndinombosvika here ndina bebe. Mwanasikana wangu. Nauye kuyarutsa iyi. Mwana wedu. Dzayedzwa mhiko dzawakangangasira dzadzisiya dziite. Zvinoona ndakafa ndadzoka nachipoko iye zvino. Koi ndakaita sei kweni? Waenda kupiko mukoma? Teereka babata mugara pamakagara chinobuda chi. Kubuda vachimhanya vakadai naye bamuni. Rege ndione kuti vaenda kupi mukoma. Ndimonzwa kuti zvakamira sei. Nai mai guru. Chiko chaitika mazvono se. Mukoma ndo pamura. Iri para vamini. Ndatutira tikashoti chi. Chiko ne mukoma. Pakaipa mningina. Mukoma. Zvinhu zvakubvunza una mazira nazvo izvi.
Ndakuoneka mukoma muchingosimuka muchitizera hapo mukoma. Anomukona kutera ndatosvika pakutobaiwa nemunzwa izvezvi mukoma. Ndatosvika pakutobaiwa nemunzwa ndicho. Pamwe zvaukunza unanazira nazvo dai watobva panapa unotondipa hasha. Haunanazira nazvo. Zvimwe munhu wandatotera mukoma. Aiwa tobva panapa. Uri ropa rangu, uri ropa rangu. Ndiyo ropa rangu but zvauda kuziva unazira nazvo ibva pano. Bozi uri munin'ina hauna kana basa nezvau zvese zvikuitika pandiri iwe haungakwanisa kuzviziva. Ibva panapa munin'ina. Hasha dzenyu mukoma dzakwanisa muona ngondirova. Ayo itobva uende zveshuwa unongatonipa hasha panapa. No man. Munin'ina wakupikwa anobvunza mukoma wake zvakadai so iwe. Ruvimbo. Baba. Yakuna mudzimai. Matiko baba. Uchiona ndakudedza so mudzimai wangu hazvinombomira zvakanaka mudzimai. Chizve naye baba mwana. Ukufunga baba uchiri kufunga baba patikatora mwana wako baba munini baba. Saka pazoya n'anga ichindudzwa kuti ukandiurayire iyo ndada para mhosva iyi. Saka hatuzoti n'anga ndakaiuraya papi nini. Yatoya kwandiri kuhope ndakagara papa ndiri kumba kwekwe. Saka chazondishungurudza ndechekuti ndashamisika ndakati ko ndakaiuraya papi. Unongandibatsirawo mukadzi wangu ndapererwa inini. Kana uri kurangarira paipai takagara kumba uko ndazongotanga kurwa mambama inini nen'anga iye yatikaendesa mwana Rutendo uyu. Saka ichitanzi wakandiuraya iwewe. Saka ndapererwa ndikati nini ko takamuuraya papi. Saka utokubvunza sokupererwa mai mwana dai wandibatsira uzvo handizombozoita sei nini ndizowana ndatiza paipai. Asi yakafa kani n'anga yacho naye baba mwana. Handichamboziva kuti yakafa here kana kuti yakaita sei hapana chandiri kuziva yatongouya paipai yatotanga kundirova. Saka ndosakaona ndatiza paipai ndazobuda pamberi pano kuti nditaure vanhu varipo zvaizobuda pachena kuti ndozvatikaita. Handichamboziva mai mwana kuti toita sei nini dai wandibatsirawo zveshuwa. Handizombozva toita sei. Ndakuda kutobvunzawo kwamuri kuti semunhu womurume toita sei kana zvadai zvaoma kababa mwana. Zvandiremera mukadzi wangu asi hanzi kutomboziva ndoita sei asi hapana chakaipapo. Ikationa kuti tingaite sei handi mukadzi wangu tichitaura tichidzika tienda kumba kuti handi tiona kuti tingadii. Dzacho dzanetsa dzanetsa manetsera akadai so dzaisanetsa zvekudai chiko chandiruma naye mana chiko chandipinza pisi papa chiko chandiruma ipapa Chizukuru. Sekuru. Chizukuru. Sekuru. Enda kunoudza munin'ina wako chokwadi. Mai ndikamuudza handikwadze nekundirova here naye sekuru. Ndichanga ndiripo. Ndichanga ndichikutungamirira. Enda kunomuudza chokwadi kuti wakaendesa mwana wake kun'anga. Nangi kurova but hazvina kuipazvo sekuru ngandingoenda zvako ndingomuudza. Enda. Unomuudza kuti ndiwakamuendesa kun'anga uko. Alright sekuru. Vaswera sei? Taswera sei mama. Vaswera sei? Tamboswera izvi. Pakaipa mai mwana. Chizve? Ndarumwa singaita apa. Kurumwa neizve? Nenyoka. Meno yegodobori uye mai mwana. Hanzi kudiko? Meno zvaari kutaura chokwadi uko handichamboziva ndoita sei kwenini. Chokwadi chachi. Chokwadi chaari kutaura handichamboziva ndotaura chokwadi chipi kwenini asi mbochiziva. Inga zvamatokuvara naye baba womwana. Makuvara baba. Matokuvara ini. Ngotaureka chokwadi chacho. Madi kungotaura chokwadi chacho. Zvavakaita ivava. Takati chiti vangoinda vangonotaura. Tiudze vana vadika zviite manje handi tinotsvagana bamunini tivaudze chokwadi hedu. Shuwa baba mwana zviri nani muinde munotaura chokwadi. Handi kurwadziwa zvisho handi mukadzi wangu. Saka vana vangu chisara ipanapa muchiteira tari manje manje. Aiwa chokwadi ndiraiteni. Handi mai mwana tinotaura zvisho. Shamwari ngatiteera hatisi kunzwisa kuti chichi kuitika vakaita sei vanhu ava. Ngatiteere shamwari.
gogo iyi. Zikoba mimi. Yewe imani mami. Ah, my guru. Maswera Ndasvika. Uriseko mukoma? Changu cheropa ichi. Aiwa, right mwana wamai. Auchona ndasvika mwana wamai zvino zvinombomira zvakanaka kufunga hapo. Pakaipa. Tiriko nai vanangu. Koda pokuzoti vananga vasari kumba wakutenda kuiteko vananga. Kuvana vaita seko naye vana. Ndativabika unoti kwedoka ere vauya. Ndakambokuzoti tsura vana vako vateerere manje. Antu vana chakaipa chekuti vana vauye nene. Sasa muone wangoteera manje kunyadzi vana vako. Vana vanofana kungoteererawo kana vachinge vautwa neimeni. Manje vatoya chitombosiyai zvakadaro vatotitadzisa. Chiteera bachapedzera atasvika kumba manje. Uchiona bamuni mukaona ndasvika so zvinomira muchiondiregerawo mwana wamai amene mweya wangu wandipindawo zvawo. Chiko mukoma wangu nyatsa kunditaurira uri mukoma wangu weropa iwe. Kuona mwana wamai kana uri kufunga rutendo ukashaya wewe handindakonzesa kuti ashayike mwana wangu. Matichi. Ayo musafunduke Burundi chimbo. Chimbo. Chandiregerera munin'ina ndakaita nokusaziva hangu zvandikaita ini. Zvamuri kuita munyika yangu izvi. Mudunhu muno handidi hondo. Usingati zukuru. Asi makuna ari kuita makuna. Musiye ataura nyaya yake. Handidi zvahondo munyika ino. Uzvinzwa? Chandiregerera wambuya. Mundiregerera ipapo ma. Hasha dzakandiwandira. Hasha. Musiye ataura nyaya yake. Hasha dzakandiwandira. Onteererawo mwana wamai nditaure. Si mukoma zvinonetsa mukoma. Bundura naye mumwoyo mu. Ihombe mukoma zvinonetsa kuti ndikuregerere mukoma. Chii chamaita mukoma? Chisukuru dzikama. Musiye ataura nyaya yake. Kana neni munin'ina. Musiye ataura nyaya yake. Ari kuzviitisa uyu. Haasi kuzviitisa. Ndikauya paya ndikasiya ndati kudi. Ndakasiya ndareva ndikati munhu akatora mwana wako achauya. Ndiye wewe musiye ataure muchizukuru. Chandiregererawo mwana wamai. Aiboteerera zvekutaura asekuru awa mwana wamai. Wozvikamhanya kuita hasha ndotaura seiko zviri pamwoyo wangu. Mbondiregererawo. Kuya kwandaita ndega uku unofanira kundidzidzisawo mwana wamai. Pamusoro imam. Aya ndo anonzi makuna chaiwo aitika mudunhu menyu mambo. Babata hamungangonyarara here vamusuti here munhu mukuru akamira. Mudzimai wangu zviriko here mudzimai wangu zvekuti mukoma wangu chaichai weropa here mudzimai wangu. Wone zvaanondiitira pamwana wangu. Mukoma wangu weropa inini. Asi mukoma ungandidaro zvechiwa mukoma. Aya sorry mwana wamai wondiregererawo. Mukoma ungandidaro zvechiwa mukoma. Mwana wedu uyu mukoma mukoma madaro iri mwana wedu mukoma. Utorwadza mwana wamai zvichondiregererawo. Imboteerera zvekutaura nasekuru kana naye mwana wamai. Aiwa mukoma. Mupa mukana taure nyaya yake. Ndine hasha. Maitsvaga mwana makati mukutsvaga mwana makati muchitsvaga mwana handiti. Ndine hasha. Chimurega ataure nyaya yake chizukuru. Chimboteerera zvekutaura asekuru izvi naye mwana wamai. Ndatenda hangu. Zvishuwa kuuya kudai so zvinombomira zvakanaka mwana wamai. Manje ukandidaro sei mwana wamai unondiite sei inini? Chimusiya ataure. Unondiite sei? Chiuya ugare pasi apa mwana wamai nditaure nyaya yangu mwana wamai. Usadaro mwana wamai. Hazvina kunaka mwana wamai wangu zvinhu zvawakaita. Zvishuwa ndakakanganisa mwana wamai chidipa mukana nditaure. Taura kwasi hazvina kunaka mwana wamai wangu. Sezvaunoziva mwana wamai ini ndairima inini. Ndairima zvaunoziva ndichishanda nemukadzi wangu. Hameno zvinoita mhepo mwana wamai uchandiregerawo zvishuwa. Hameno zvakangoitikawo. Ndakatozoda zviri right panguva yacho but uchandiregera sorry mainini zvishuwa. Nin'ina wangu sorry uchandiratidza kwakaenda mwana wangu rutendo. Ndotoda mwana wangu rutendo izvezvi. Manje mukatadza kundidzidzisa murimi hama dzangu muda ndiite sei? Pataitamura chitsvaga makati tindidzisa. Munose anotadza zvishuwa ndosaka maona ndauya ndega. Waiti director uchiti nzvengesewo tichienda neuko kuzasi kudzika kurwizi uko uchiti nzvengesewo uchizwa kwakaenda mwana wewe. Wona ndauya so munin'ina hazvina zvinombomira zvakanaka. Chandawira ndechekuti ndikuradze kwandikanoendesa mwana. Hazvinombomira zvakanaka ndokumbira unidzidzise mwana wamai. Taure kwamakaendesa mwana mukoma asi aiwa mabvira kare mukoma.
Zimuka baba biende. Hande ndikuratidze mwana wamai, ndikuratidze uzishuwa dzora hasha mwana wamai, hande ndikuratidze kwandikaisa mwana. Aiwa, zvinondirwadza mukoma wangu, zvinondirwadza. Bankuru hande mutiradza kwamasa mwana. Chokwadi makore mazvezi. Munhu angatiza nemwana wedu, kutiza nemwana wedu.